but pakandiudza kuti anondiva akandiudza kuti ane 17 years. Inini vandamuudza kuti ndine 14 but ndoda kukuona. Ndobva ndatombopindura rafu ndikati kwepapa usi kundiona. Ndobva ati aiwa ndikukuona but ndoda kuzokuona. Ndobva ndatomboramba. Ndobva akumbira mumwe mukomana wepabhawa papo kuti amupe room. Obva apinda muroom. Ndobva andidedza. Of which inini pandakadedzwa ndaisingazivi kuti murumu muti kuenda norumu maive mune rima zvokuti musingakwanisi kuona zviri paring light. Murumu takaita sex chese. I mean kuti akatora penisi yake akaisa pavhagina yangu. Of which pakandibata ndakange ndasizuka ndisina paho. Saka ndazopinda after hour vaine mwana nekupfuura ndakasvikawana mwana achichema sekutaura kwandaita. Achichema kudaro akataura shoko rekuti mai dai manga murimi munokwanisa kutarisa. Ini handina kumbobvira ndakarara nemumwe murume muupenyu ndipo apa pazvatanga. Akachema ndobva varatidza kuti nguva yose vanga vachiratidza kuti vanga vachiti tibvarure mapepa uende kunotariswa kumwe ko takazoona zvakafanana zvezvo kuratidza kuti vamisa pakati asi izvozvo handina kuzvigamuchirawo zvakanaka. Zvisinei ndakadzoka vakataura kuti mwana wenyu ari kuratidza kuti akasike kutanga kekuti ari kurara nemurume. Maresults hatikupei asi musasvikotaura. Vakataura kuti kana mukandotaura ikoko tichakurambirai. Mukomana wakasungwa ndokubva wazobhadharirwa bail. Ndofunga akaskipa 1 or 2 days vabhadharirwa bail. Looking for professional home care support for your loved ones? At Chiltern Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Chiltern Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Muri Zimbabwe tinokugamuchirai pano paSly Media TV tiri muno mubhindura. Zita rangu ndinonzi Tatenda Alphonse Magara. Ndina my sister Rumbidzai Kwaze. Nhasi tine nyaya yatakunzirai tichibva nechekuchiweshe uku. Kune nyaya yakaitika ikoko yakaita kuti family yandinayo panapa nhasi vanzwe kutya nayo oro vatsvage rubatsiro kubva kwamuri imimi mhuri yeZimbabwe nekuti haisi nyaya inotambirika nevamwe vanhu vese but inyaya yekutoti iri kuda mhuri yeZimbabwe kuti mubatane pamwe chete tiise musoro pamwe chete then tione kuti inyaya ingagadzirisike sei pane zvatichanzwa nhasi. Ndoda kuti umbondi pauka nhoroondo kenyaya kuti nyaya yako yakamira yakaita sei kuti wandiudza kuti pane mukomana wanga uchifambidzana naye ndizvozvo. So ndoda kuti umbondiudza kuti zvakamboti azotanga sei uye kuti tizosvika patiri nhasi. Tete vangu avo vane shop paGweshe. Ndo patinogara pamashops paGweshe ipapo. Saka tete vari kuchikoro mukomana uyu akauya. Paive pane mumwe musikana anoshanda paNext pabhawa ainonzi Michelle. Ndiye waakaenda kwaari mapekutanga paakauya. Akati kune musikana uyu ndikumbirirewo nhamba kune musikana uyu. Ndobva zvanzi haana foni. Ndobva azviramba. Then Mishi uyu obva andidedza. Ndobva ndati handina foni zvikanzi zvinozvo alright ndoda kuzokuona. Ndobva ndaramba. Ndobva tatorara. Ndobva Mishi uyu obva azosiya basa. Kobva kwauya mumwe mukomana anonzi Bobo.
ndobva auya ari wega mukomana kwatete ndo paakandidzoni ndokuda ndobva ndasomupindura ndikati kana neni ndobva tete obva waenda kuchikoro ndichigara namama ndobva atanga kuuya achidzokera achiuya achidzokera but paakandiudza kuti anondida akandiudza kuti ane 17 years inini ndibva ndamuudza kuti ndine 14 obva aenda obva asudzoka obva achindoda kukuona ndobva ndatombopindura rafu ndikati kwepapa usiki ndiona ndobva ati aiwa ndikukuona but da kuzokuona ndakati sivanondionera kupi ndobva ati ndoya kumba kwenyu kuseri ndobva ndatomboramba ndobva akumbira mumwe mukomana wepabhawa papo kuti amupe rumu ndobva auya nemubhawa tete vaive vari kumba vatonditi ndonobika ndatobva kuchikoro ndobva auya kubhawa kuya ndobva obva apinda murumu ndobva andidedza ofuichi inini pandakadedzwa ndaine singazivi kuti murumu muti kuenda norumba maive mune rima zvokuti usingakwanisi kuona zviri paareng light ndobva tete vakavhara shopu ndobva vauya kumba bva vandishaya ndipo vakatanga kutsvaga vakabvunza maneighbors edu ko mambono Kamila here svikanisanira kumuona ndobva vaienda bva vanobvunza mukomana womubhawa uya asi ivo vari kuti akadayira achiita zvavo zvekudhauta kuti ndobva vamusiya ndobva vafonera vamwe sisi vavo kuti komambonawo Kamila here vanoshanda ipapo pagusho svikanzi kuno haako ndatofara shoko svikanzi alright kumushaya ndopo akatanga kutsvaga then rumu iyi yave yakavharwa nemukadzi kunze ichiratidza kuti rumu iyo wakatopusha dhoo rinofurika ndobva yaramba kufurika bva vasuspecta kuti maybe ndomandiri ndobva vatodedza vanhu bva vaungana padhoo vachitraya kuvhura and then pane mumwe mupurisa vanonzi Madam Piri veikoko kwagwesha ndobva vadedzwa bva vauya zvikanzorega ichiri breke dhoo racho then mupurisa uyu akatraya kuvhura paakakotonora chihuri changa chaiswa nemukadzi ndobva mukomana abva adzokera obva akochekera futi ndobva vati taakubreka dhoo vozovhura dhoo zvechisimba ndobva wandoona ndirimo kusvika nyaya yazosvika pairima saka pamwe ungadiwo kunzwisisa nekuzivisawo vamwe kuti saka paiitika zvese izvi iwewo wakanga uri kuitei makanga muchiitei murumu macho murumu takaita sex chese I mean kuti akatora penisi yake akaisa pavhajena yangu ndo zvaakaita then iwe ukanga rike kutanga here kuzviita zvinhu kana kuti waizvisiya kudhara kaiveke kekutanga makange mawirirana naye kuti ndo zvatada kuita here kana kuti wakazobvuma after imomo murumu kana kuti waitoziva kuti ndo zvatiri kuita ndakazobvuma after tave murumu chakaita kuti iwo ubvume anga kuita sei of which pakandibata ndakange ndasizuka ndisisina paho alright pamakanzwa mimi kunzi dhoo rikuvhurwa aikuti chiiwo pamamuri mukati akati ngativhure dhoo inini ndaitya ndobva ndati usavhure tozovhura kana vanhu vaenda vanhu havana kuzoenda kusvika dhoo razovhurwa zvechisimba pandaonekwa ndiriwo pawainzi wewe pawakadedzwa pekutanga pamakanzoona kunzi dhoo rakugwejenurwa wakafungei mupfungwa dzako patemu iyoyo hapana chandakafunga right inini mubvunzo wangu Kamila pawakanga wanyengetedzwa kuti ubvume mupfungwa mako wakanga usiri kutya here kuti kuchikoro tiri kudzidziswa nyaya dzeAIDS nemaSTI
ndaitya saka wakabvumira because ndasina pekubuda napo. Mukomana wacho anonzani? Please Chindawi. Alright. Anogara kupi? Kwamajombo. Kwamajombo. Ati? Anogara kwamajombo. Kwamajombo. Alright. Ane mubvunzo wandoda kukubvunza zvidzadzi yangu. Kuti watiwe wanga usisina simba. Pawakaona kuti nini uyu munhu akutanga kundibata officially ndoke kutanga kako hauna here kumbomuudza kuti aukwanise wakati iwe wakambofunga here pfungwa dzekuti rege ndibude munomu asati aenda newe kuti kana kutiza anfuna sevanhu vaidanana. Vabereki vako pavakazvinzwa vakati chii? vakabatikana. Alright. Pane here zvakazoitika kuti after mukomana abatwa vakazombouya here vemhuri yavo kuna mama vako nadhedhe vako kuti mugare pasi mutaurirane? Vakauya. Vakauya? Chii chakaitika? Vabereki vangu vakaramba. Vakauya vachiti chii? Vachiti haifaniri kuenda kumapurisa, rega titaurirane ndikupei mari ndobva varamba. Vaida kukupai mari? Handizoziva. saka iye mukomana wacho pakaitika izvo ari kuti chii kubva pazvakaitika? Patikaenda kupolisa aibvuma, patikasvika kusocial welfare kusvika pari nhasi ari kungoramba. Akuti ari kuramba achiti chii? Achiti handina mbobvira ndarara naye. Ari iwe pamakaenda kupolisi dhere kutanga akabvuma nyaya yake, then pamakaenda kusocial welfare akuramba achiti anambobvira arara newe. Asi alright, manga mdoti Pakataurwa nyaya iyi kumapurisa, hamuna kuenda kuchipatara here? Takaenda. nyaya iyi mufambiro wayakaita tirikuona kuti maybe mwana anogona kunge achiri akabatikana pane zvakaitika zvose, but samai mungatitsananguriro here kuti zvakambonyatsofamba sei nyaya iyi kuti mune zvatanzwa kubva kune mwana kusvika pari nhasi? Inini nyaya iyi ndinoigamira yatove mumaoko emapurisa, nokuti payakaitika akanga asiri neni, akanga ana tete. Saka pandiri kuigamira ndepekunge takuenda kupolisi yekuGlendale, ndo pandinoitangira ipapo. Takasvika papolisi, polisi ikataura kuti mwana ari kufanirwa kuenda kunoongororwa nachiremba. Ndikaenda nemwana kuconcession, ndiko takasvika kuchipatara achiitwa matesti anosiyana siyana ekuongororwa kuti angaite nhumbu, angaite chirwere saizvozvo. Saka takazopedzesera kunotariswa nzvimbo yesikarudzi. Ipapo inini handina kutendedzwa kunge ndiri mukati panguva iyoyo, ndakazodedzwa after chinguva chaningati awa zvichienda mberi. Ndapinda imomo ndakasvikowana mwanasikana wangu achichema, aine manesi aikwana kuita 3. Asi pamashure pacho ndichadzoka zvishoma tisati tambopinda murumu yanesi inotariswa sikarudzi. Takadhilewa zvinopfuuridza zvekuti vaitotaura zvavo nyaya apo nedzimwe hama vachiita sei. Isu takamirirwawo zvakare kuti kwatabva kumapurisa tidzokere. Izvozvo handina kuona kuri kubatwa zvakanaka manesi edu anotarisa saizvozvo. Saka ndazopinda after hour vaine mwana nekupfuura, ndakasvikowana mwana achichema sekutaura kwandaiita. Achichema kudaro akataura shoko rekuti
mhai dai manga murimi munokwanisa kutarisa. Ini handina kumbobvira ndakarara nemumwe murume muupenyu, ndipo apa pazvatanga akachema. Ndobva varatidza kuti nguva yose vanga vachiratidza kuti vanga vachiti tibvarure mapepa uende kunotariswa kumwe, ko takazoona zvakafanana zvezvo kuratidza kuti vamisa pakati, asi izvozvo handina kuzvigamuchirawo zvakanaka. Zvisinei, ndakadzoka vakataura kuti mwana wenyu ari kuratidza kuti akasike kutanga kekuti ari kurara nemurume. Maresults hatikupei, asi musasvikotaura. Ndabva ndati ndosvikonyarara sei kumberi takamirirwa. Handiyo information yavakatogaririra here kuti vanzwe kuti tafamba sei. Vakataura kuti kana mukandotaura ikoko tichakurambirai. Ndokubva ndangodzokawo nemwana wangu, asi ndasvikawo kundakatyawo kuti nditaure sezvavanga vataura kuti sinzi kana ndakataura unondirambira. Ndakangosvika ndakataura nyaya yekuti zvanzizvo nemwana ari kuda further examination iri kuzodiwa pamberi yokutarisa nhumbu nezvimwe, nokuti nyangwe ivo vabiedava the other side vemukomana vanga vakatotarisirawo kunzwa kuti tafamba sei. Saka ipapo ndipo pakazonzi navabereki vemukomana vachidedza baba zvikanzi zvakadii kuti titaurirane tega tega. Ini ndokuzviona kuti mwana uyu tifanire kuita tsika yekuti vana tinodzidza kupota tichitora maissues tichibhadharisana kana tichiita sei. Vanoramba vari vanhu vasinganzwi kana kuti vasingagamuchire unhu hwavo muupenyu, vachingoti handipai vakazobhadhara vakazodii. Saka baba vakaramba nyaya iyoyo. Saka tazobva ipapo mukomana wakasungwa akatorara kuchitokisi, ndokubva wazobhadharirwa bheiro. Ndofunga takaskipa 1 or 2 days vabhadharirwa bheiro kuti atongerwe yakari kunze, wakabudiswa nevabereki vake. Saka zuva rakazoteera takazonzi tiri kudiwa zvakare tiende kusocial welfare. Takasvika kusocial welfare ikoko vakainterviewiwa vana pamwe chete, ndipo mukomana akatanga kuramba kuti haazvizive zvekuti akarara naCamilla. Saka ipapapo ndopazoitawo zvakare kuti tiite further step yekuuya nyaya dzato kumakoti kuti tiuye kuno tichiinga nyaya iyoyo kuti itongwe. Asi munguva yataita process iko zvinokake kudzoka kechitatu tichidzoka pamwe pacho maloya rake roti ndiri kuenda kwaHarare, pamwe pacho ponzi aiwa handisi kukwanisa, tichidzokera kumba. Saka zvanhasi vanga vachida original copy yebirth certificate. Saka ini ndanga ndine tariro yekuti sinzi mafotocopies hatikamboisa matatu ese, ndaifunga kuti kumaofisi vanawo sekuklipirwa kwaanoitwa pamapepa saizvozvo, but vataura kuti hatina kana rimwe chete. Handizivi kuti kana kuti hatikambofotokopa acho wakaisa kupi. Saka tiri kutodzokerazve kuti tonofotokopa zvakare, tidzoke musi weTuesday wavataura kuti ndo wavachaita trial yenyaya iyi. Alright. Kuti ndikudzosei kumashure mbijana mama. Pamakaenda kukliniki mwana achinotestwa kunzi pachirungu chavanoti virginity yake. Mati imimi mwana akagara zvekuma 1 hour nditi. And then after vabuda vakakudedza imimi vakati results atikwanise kukupaya. Vakataura kuti mwana wenyu aratidza kuti haana kurara nemukomana zvekamwe chete, asi musandotaura. Kureva kuti kwandakabva kuya ndokwavari kureva kuti kumapurisa kuya ndisandotaura, ndisandopa report kuti tafamba sei. Zvakaratidza picture yakaita sei imimi kwamuri muchinzwa manesi vachitaura kuti mwana asati akasike kutanga achirara nemurume, uyezve musaende munotaura kwamuri kuenda kuti ndizvo zvaari. Ipapo ndo pandataura kuti inini hapana kundibudira zvakanaka mumwoyo mangu.
handina kuzvigamuchira zviri zvakanaka pamwoyo pangu, nokuti ndenge ndichingotarisira kuti chinhu chakaitwa chinofanira kunguva genuine, hapana kuti haidha ko kana taenda kunobatsigwa tiri kuda kuti zvinhu zvose zvive pachena tigone kufamba masteps anenge achidiwa. Ndotarisiro yangu. Reason yekusakupai mari zaudzi vakaitaura havana, nokuti vakati kana makandotaura tinokurambirai. Saka zvichireva kuti pakufamba kwamakaita kuenda kuchipatara hapana tsamba yamakazopiwa yekudzokera nayo? Yangu yekuti painotaura zveizvozvoka hatina. asi mwana iye aitaura kuti ndiko kekutanga kurara nemurume. Makazoenda here further test yacho kune imwe hospital kana kuti another branch resocial welfare kuti munyatsove nekujekesero kunzi mwana zveshuwa pana chakaitika kwaari? Kwete, ende time yacho tiri kungomhanya-mhanya, saka handina kuiwana zvakare nguva yekuti timhanye, uyezve ndinenge ndichishoterwawo nemari yekufambisa, kuti shungu ndinogona kudzinzwa saizvozvo kuti dai ndaita fedza test iyoyo, but ndinoperevedza panhano dzekuti ndifambe ndibatanidze izvo nezvozvo nokushayiwa. Kuona kuti kuhospital havatesti chete virginity yake, vakatorawo here mukomana nemwana wenyu kuti vavateste kuti zveshuwa varara vese here? Because ndikunzwa mukuti mukomana akange akuramba kuti handina kumbobvira ndarara. Mukomana havana kumutora, akatosara achitonzi akutongovharirwa kuchitokisa, havana kuita step yakadaro. Kusocial welfare kwamakaenda vakati chini pamusoro pedha? Vaingonyora vachinzwa kuti musikana ari kutaura sei pamusoro pezvakaitika izvozvo, vachingonyora mumabhuku, havana imwe step yavati vatipa kusvika nanhasi. Saka zvichireva kuti hapana zvimwe zvakaitwa sekuongororwa kweropa kuti mwana abatsirike kana paine njodzi dzeutachiwana dzaakasangana nadzo? Kuchipatara chete ndokwaakatorwa ropa achida kutariswa kuti angave nechirwere here cheutachiona hweAIDS, nekutariswa nhumbu kuti angave here aita pamuviri. Nhasi ndikunzwa kuti manga makanzi muende kukoti. Koti yakatanga sei? Mungatitsanangurire pakatangira macourt sessions, yakatangira kukoti ipi, uyezve nhasi manga maenda kukoti tichidzokera kumashure? Yakatangira tichiuya pamagistrate uri musi wa 30 June, ndokubva tazodzokazve musi wa 3 July, ndokubva tazodzokazve nhasi 23. Pese apa zvainzi? Pese apa maloya aipa excuse, maloya mukomana aipa ma-excuses vachingoti tiri kumboenda kuHarare tine zvatimanikidza tadii, saka taingotedzera since tisinganyatsozivawo zvakare kuti mutemo unosvika papi zvichienda nekupi. Paitwa matrials esa manga murimo here mukati? Pamwe pacho hatina patati tese tanyatsobatanidzwa, pamwe pacho paingodedzwawo musikana, pamwe podedzwa tete, pamwe chete patakadedzwa nevanonzi PP, handichaziva, vakatsvairo ndichi PP, ndopa 1 chete patakapinda tose, vakazomboburitsawo isusu vachida kunzwa kumwana. But kumwe kwese uko tatisingawaniswi mukana wekupinda. Ko imimi makawaniswa here loya rehurumende rinokwanisa kumirira mwana uyu, kana vewomen affairs, kana kuti vanoona nezvebandiko revana vakamirira mwana? Izvozvo hatina watati tave naye, hatinyatsoziva kana aripo, isi tisati taziviswa kuti ndiye hatizvizivi. Saka hakuna aikumiririra mukoti? Haisati yatomboitwa kana kuti tizive kuti tinaye kana kuti hatina, asi ndinoti hatina nokuti tinonge tingori semhuri sezvatiri.
chemo chamungade kupa kuna amai venyika pamwe chete nevana veZimbabwe vari kutiona nhasi paSly Media TV ndechekuti maringe nemwana wenyu ari underage akaabuswa nemukomana ane makore akapfuura 18? Inini ndinongokumbirawo zvakare mumiririri kuvana vechisikana ivava vamumiririri anomirawo navo makoto saizvozvo, uye zvekuti kuwedzerawo kudzidzisa vana vedu kuti vasarambe vachienda nzira idzodzi dzinorasika. Hapana here zvimwe zvandisina kubvunza amai zviri pamwoyo penyu zvamuda kuti mubuditse zviri pamwoyo pasi pemwoyo zvamuda kuti zvizikanwe kunze uku? Inini ndinongogamuchira kuti nyangwe navanakomana ivava ngavawedzerwe ruzivo, nokuti zvinhu zvokuti mwana uri kumuendesa kuchikoro usati wotombotarisira kuti apinde mumba zvinhu zvinobaya mwoyo zvakanyanya. Unenge une tarisiro dzako pamwana wako kuti pamangwana achazodai zvakanaka, nemararamiro atinenge taitawo navo vana ivava tichishupika zvakanyanya kuti tivavarire kuti vaende kuchikoro, zvinotirwadza zvakanyanya. Saka ndiri kuti masaidzi ese ave anodzidziswa, anowedzerwa ruzivo, risave ruzivo rwavanongonzwisisa mumabhuku chete, asi vavaudze kuti even kana yapractical zvine madangers anodai anodai. Ukatobvunza izvozvo ana Kamila ivava kuti zvesex zvinokanganisa papi, anogona kutokutaurira theory, but kuti achinzwisisa kuti mupractical zvakaipirei vanogona kunge vasina kunyatsoudzamu hwezvinoitika. Tisati tabvara ndikuunderstanda mama kuti generation yedu yatinayo mazuva ano ana tete vavashoma. Mukumbogarawo paseri nevana venyu muchivaonesawo kuti mwana wangu apa akububudza, rege nditange ndikugara naye inini pasi ndichimuonesa kuti life yatakurarama ukaenda wakadai so unosangana naizvi, kana kuti muchiri kungoti tinomirirana tete kana tinomirirana sekuru. Inini samai kwete inandi miriri vana tete chete, nokuti mukugara kwedu kwatinogara unogona kunge uri pamusha, vana tete vakakuvenga, vamwe vanogona kutovenga nyangwe nevana vehanzvadzi yavo vachiti kana zvikangonaka muroora angabhenefite. Saka ndinozamawo nekwandokwanisa kuti ndidzidzisewo mwana wangu ndichimuudza zvakaipira kurara nevarume saizvozvi, asi kuti pfungwawo dzavo dzinenge dzichiri diki diki, vanogona kunonoka kuzvibata. Chandingatongoda kukumbira chikumbiro changu kumhuri yeZimbabwe kuti sokumira kukaita nyaya iyi, hanzi rume rimwe harikombi churu. Dai takwanisa kubetseranawo kuti vana vedu vange vakachengetedzeka, nokuti those that we expect to protect our children are the ones that are the perpetrators to our children. Saka chikumbiro kuti tikwanise kubatsirana kuchengetedza vana, kwete mwanasikana bedzi asi mwana wese. Ndo mashoko angu andingade kusiya kumhuri yedu yeZimbabwe. Ndio program yatinayo mhuri yeZimbabwe. Nyaya ndiyoyi, ngatiise musoro pamwe chete tione kuti mwana angabatsirwa sei. Maona angachitotadza kana kuexplaina nyaya yake kuti yakambonyasa kumira sei, iri kubva nekupi zvichienda nekupi. Ngatiise musoro pamwe chete. Until next time, pano paSly Media TV. Zita rangu Tatenda Alphonse Magara. Tichasangana mune chimwe chirongwa.